The case still remains shrouded in mystery. An 11-year-old boy's tragic death has left a community shaken. At the center of the investigation is Mr. Brink Bosman, a prominent figure on a white commercial farm. Allegations swirl. Was he behind the wheel of the combine harvester that claimed the young life? Bara munhu akakandwa musoro wangu ari uku makumbo akakandwa muchikuno saka panga pakatofambwa kare netractor kana kuti combine yange yagara yapafamba kare saka musoro wangu uri uku akaradzika ipapo saka iwo statement yavakatanga kupa pavaiti vaona mwana akakandwa anga akarara muzvimabroadleafs saka vaitiwa tsika mwana akavharwa nezvimabroadleafs but bhodhi yake yange isina kana kuvharwa and anga akatoradzikwa pamusoro pemabroadleafs akatsikwa kare netractor saka panguva yakazotanga kuitwa mainvestigation sakutaura naDouglas Daniel uyo pakati taitoga ipo panapa mota yange yakapakwa samwira pasi akabva ati tinenge ndikurangidzira kwa zvakaitikira ndofunga zvakaitikira samwe kunoko saka akatanga kutofamba achiuya nechikuno asvika samwe pana ndopa akadhonzwa ruoko nachipata ndobva amudzora achidokera atanga kutaura naye imbwa yakabva yauya ndipo yakatanga kumhanya ipapa shima nechitenderera mumunda mamu nechibage rese vachachekwa kari mumashanga zvipa saka ndipo taiona mablood spots anga ari mumashanga chibva tatanga kuisa mamaka nemapurisa aya chibva tasobva pano takuenda kumhiri kwaBosman isusu taigara payadhi iri papa ndipo taigara paimba ipapa tiri pakati pekutsvaga tsakurudzo asi musi wa12 ndowatadaidza murungu iye nevashandi vake kuti vadzitsanangurire kuti chii chakaitika panzvimbo iyoyo kuti gone kuchenesa ropa iro. Witnesses describe a history of reckless behavior, chasing people with his heavy machinery. However, another group of witnesses that prefer to stay anonymous blame the villagers around the farm for stealing and pushing the white farmer to the edge. Pane chituko chakaitika pana Bosman murungu chandakaona nemaziso angu inini. Pane mukomana akamhanyiswa ndichiona mwana mudiki muzera madiki ya akamhanyiswa kubuda kubva munda wemapotatoes anga akarima mapotatoes inenge 2022 akamhanyiswa mukomana ye zvokuti kubva mumunda akauya musango akapinda musango akamhanyiswa ari musango imomo nemota achitenderedzwa magwenzi akapinda mugwenzi otenderedzwa tsikirwa gwenzi ranenge awanda rapotera riyo omhanyiswa obuda futi unopinda mugwenzi akasvika padhuze achimuspreya aiti paanongotanga amisa pasaidi zvokuti kana dai akadonha anenge akatsikwa akafa. Asi ini ndandiri pabasa pangu pandoshandira panonzi paangu akadini saka ndaita zvokuona munhu ari parefu ndakatobuda nekuona kuti chiti kuitika ndakanyatsotarisa akamumhanyisa kuuya naye zvokuti akazosvika pabasa pangu mukomana yeye anga aneta titozomuti wanda but masprero aitiwa nekumhanyiswa kwaitwa achitsikirwa makwenzi ndakatoona chituko chokuti kana dai akangopoera kutsika gwenzi racho aingofira panzvimbo mwana yeye anga ari mwana mudiki wokutiwa akamhanyisa. Saka chituko ichi handimborambe kuti zvikuitika kumberi kana kuti zvakaitika izvi ndezvechokwadi kana ndezvemakuhwa but chituko chandikaona nemaziso pamwana yeye ndakaona kuti ranga riri rufu chairo because dai panga pasina vanhu kuti vanhu maybe akatonyara kuti masivi vanhu akawanda but zvaaimiita zvacho zvakasi kuspreya nekurova airova akasvika padhuze aimurova nemambamo achimurova achimhanya mukomana wayo anga ari mwana mudiki zvokuti akamhanya kuuya magwenzi apana gwenzi raasina kupotera paseri pese apa pachitsikirwa magwenzi achese anga ane mota yecruiser ndoyaimhanyisa nayo aiti akapinda musango aisvika achitsika achimhanya necruiser aimhanyisa nemota yecruiser achibudisa kubva kumunda kwake nekuya kubasa kwandoshandira pari parefu but mukomana uyo akamhanya kushingirira kusvika asvika pangatiri pari parefu zingaiti. Ndakamudza kuti potera pane zvimudhuri zviri kuseri kumhiri kwetara mukomana uyo takazita zvokuti nomutora ikoko asanga asakwanisi kuona kana kuti
tamgari uda udona takabva tazomutora tikauya naye pabasa pangu pandaishandira paangu ndobva tatanga kumudira ndopa akabva azodona zvokudona kubva afenda akafenda zvokuma 3 kusvika kuma 4 tichizama kumudira mvura ndobva ndazokumbira 4 ndazotanga kutsvaga hama dzake ndofunga pamba nagogo vaivapo nevamwe vakomana vadiki vaiti tabva naye tinomuziva tabva naye kwaBotas ndopa ndikazopiwa nhamba dzefoni ndobva ndamufonera ndobva ndafonera hama dzacho dzakabva dzauya vakasvikawo mukomana achingotanga kubepura asati anyatsoita zvakanaka ndobva vatanga kuti tasingatoziva kuti vakomana vauya kupi kunoku ndakatozobvisa hembe yangu inini kumubatsira kumupa nezvaanga aita ipapo anga asakwanisi kana kuti taingodirawo mvura takatomboda kufonera polisi pakazouya hama dzacho ndopa tikazongokwanisa kubatsira naye hama dzacho ndopatakura hama yavo nenguva. As we delve deeper, one question lingers. What really happened on the fateful day? Could anger have been the driving force behind the murder? Or is there more to the story as claimed by Mr. Bosman? They need to investigate me if they want to investigate me, but they must also investigate the family of the child that died, because there's more to the story. Sit back and watch as we explore the complex narrative surrounding the allegations and the events that led to this devastating loss. Pandikazoka katika tarisa uku katika ziteuka tarisa swali swali namona bayi kuba taenda uku kuba ndaenda uku pandikazoka ndakamuona akidzuriwa pandikadzokera ndichidzoka ndakamuona kandiwa apapo komba iyabuditswa iri uko chikukuchi. Other events similar continue being referenced. Pane masora ari akamira angofana mabheuza. Aingofufura ngomuna idanozo ndewe kupi akatanga mumaiswa ane cruiser rakira imaiswa nano naye murungu. Mumaisa kudaro akamudhuma pamutsika pana pasaidi reshe iri. Mune padona pasi. Pakangodona pasi akabva amisa mota pabuza akakurwana naye. Amukomana ilakira akaita muda kaona usimba usika kuti chikaitika ndokubuya muchingatozombonesa magamu ngondo makangomhanya ipene magamu embato ndokwanisa kuisepta kakatozoita ipo paya murungu togara nevamwe zvakanaka boys munda wekuti ndakohwa wese munda unomwa uri wangu but kana ndakohwa munda wangu inini ndinoni ndichimhanyisa nevanhu ndichiita zvaaida ekuti akatsikwa nemumwe munhu akadhumwa nemoto akatsikwa nevhiri rakamusvuura pese apa uchizozvinzi hazvizvi zvekuti hazvimbofadze vanhu hama dzake dziripo pana vanzisinyora anga vasiri vegomero iri hama yacho mukomana wacho akatozotiza achienda uko adhumwa peside rese noro akatosvuka side rese abuda ropa aburuka tatangu muropa. As the story continues to unfold, more evidence is uncovered and more questions are asked, but there is still no answer. Asi iwo ukatenda mhosva isiri yako ziva kuti nevadzimu vachakumukira mangwana. Ijogo inini handisi kutenda mhosva isiri yangu kuti kudzivirira kuti mhosva ukatenda mhosva isiri yako vadzimu mangwana vanokumukira. Nzvimbo ineika yakatohwiwa nemadzitateguru vanhu ava kuchema vamukuvhiringidza neropa iri masoja makomredi yaakaenda nawa muhondo vakadzoka vakati vada kugezwa ropa handi ndizvo zvino iri makatoribata nhasi uno maakuvigana muchidai ziva kuti vadzimu vachakutonga imi huyai tikupei judgment yenyu zuva 19 pamwe chete nemurungu wenyu munofanira kusvika pano exactly 8 o'clock munofanira kunge musvika pano padare. Watch out for part 3 as we follow this story closely and unveil more information.